kana Mikaeri achingasimuka oshedzera nezwi guru, wakaipa ngaagare wakaipa, wakanaka ngaagare akanaka. Iye unodanidzira wakaita kuda kwake kuti vagowana nokusingaperi. Kana achinge auya muchindo werugare, matambudziko erino pasi achinge apera. Kana toenda topinda mumazambara, tigogara naye nokusingaperi. Iye Jesu mwanakomana wa Mwari, tigova naye nokusingaperi. Iye unodanidzira nezwi guru kuti uyo unoda uya usambwe neropa raJesu, ugova naye nokusingaperi. Tofamba mumazambara, totsika pamusoro pegoridhe, matambudziko ose apera mai, kusuwa kwose kwapera baba, kuchema kwose kwapera. Ivo vakasukwa neropa raJesu vachava naye nokusingaperi. Unouya muchindo werugare,